Right, mastreets and social media, man, no skura njona kutinyaya zirufamba sendi na yu nyaya nruda ndinge ndrindi no shwitsa kwa muri. Ma post andruda oti ndiku kandre mube ma zvere ngera me ganditi. Msazo oti sekuru waka ati ya. Imozo oti zuzuri kuitika. I violence yege yega mastreets. Anditi, I violence yege yega. Asinsa nda kuratizai, uri mnyowani usatwa subscriber pa Send TV. Mkana uchiripo to subscribe. Tena on your notification bell. Kutirote every time upload a video, you will be notified. Nchito zuri kudi kwese kwa muri wa zukuru wa sekuru saindi. Ayo, andichizo oti ndichivimba kuti mwararu kuchengetai zvakanaka anditi. So nyaya ndauya ya nayo ipost ranyorwa iro Atanga Musindo ndiani ko Atanga Musindo ndi ditafadzwa Shugeta anditi uyu anonzi DJ Shugeta tafadzwa Lloyd Ben anditi ndi atanga kunyora post rachona ndi iri anditi. muzvinatso zviverengera abva nyora post akati uyu akutouraya zita ratongai makatarisa shua dai aramba akashingirira kutu majokes twake na Roren zvake cause baba vakaenda nechipo chavo havo ndatuka here plus kana ndatuka ndikoko kanongoti kupfupika iposta DJ Shugetero ndofunga maro nanditi. mazvonera Peter wachona manje, Peter atupa achinyara randiti. Peter mzukuru wangu abva apindura post wachona iro randiti. Abva adzorerawo Peter. Rakarebesa. Peter unonyora kumana kuita typewriter kudaro. Obva atanga neverse. Anzi verse 3 verse number 4. Anzi zviro kwazvo chamatama chinotaura about music as if iye haana umbozama kuita zvemusic akazosiya atoona kuti iri kurira kana iye atoiridza ega pa station. Hanzi kana mota make couldn't play cause ainyara comments from one vanenge apa lift from G-Town achida kukavhira fuel. Inindiri mwana wemuimbi ari kuzvidyira nhaka ndosaka uchiona ati no keri vanhu madho kuti nzwai musambo wedu hamaya hatiko ikoko imi ana baba venyu vachitamba draft vedu vaironga ramangwana redu ratave kurarama nhasi waiseka mapundu aana akazobviswa iwe matama uchabviswa here ha ya. Ndachiverenga ndachipedzwa zvikuru. Ndatirege ndiverenge handigone angu natsoverenga shona zvakanaka. Asi ndatoverenga. Ndozvanyorwawo naPeter. Baba Harare. Baba Harare one kusaidiwo. Vabva vakandawo post ravo. Post rachona iro. Zvoonerei yadi. Hanzi nababa Harare saka hanzi saka anaenda na Madam Boss ku South Africa kunoitwa facials ma facials ini I'm thinking could notora shugi for jogging and fasting yedu. I violence Shugeta ari pa mawani Peter one kuku of which ndaitanga Musindo hanzi waitangirei Musindo uchiutangire. Satange Musindo muma streets umu. Anditi. Ndozi chandati maposta ndandiwe zokuradzai anyorwa. Neva imbi. Neva imbi na pamwechete na DJ Shugeta. Katora no comment section kuti munofunge nezve maposta awa. From Uncle Sandy, only Zimbabwean Uncle, Paris no chitichi. Much love.